zvandinoda kuita izvi zvine ma-consequences akaita sei ndikada kuendera mberi ndichizviita. Ndo I think paunoziva kuti regai ndisiyane nazvo apa regai ndiiti. Nhasi vamandebvu vaenda achipanga mazano. Nhasi ndavachipanga. Vari kupanga mazano iwayo nhasi. Mashoko makukutu echenjedzo. Vadikani tinokutendai nekuti nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu chiri pachikuva chemhemberero. Togara chitaura kuti chikuva chino chemhemberero hachina basa nezera nekuti kugona hakuna zera. Ndosaka muchiona mazera akasiyana siyana vanoita ndima dzakasiyana siyana mukati meupenyu hwedu vari pano nekuti vanenge vachipembedza nyika yedu yeZimbabwe, vanenge vachisumudza rupauro rwedu rweZimbabwe. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi isina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande mufunge zvinoendeka. Nhasi ndine nyanzvi muchainzwa ichizvisuma kwatiri. Rambai muchitandadzana nesu. Wakadi yako mwanangu? Ndinofara mama makasimba. Ndinofara zvangu kwabviwa wakadi? Aiwa kutsvene. Aiwa pano. Aiwa tinotenda pano tinofara zvikuru sa. Ndinoziva kuti mazita anowanda. Asi inini ndikati zvisume kunyika nekuti kana takagara pano aiwa takapoterera nyika yese nenyaya yemasaisai. Saka iwo kana ndati zvisume kunyika unonzani? Maita basa nemukana uno ekaindi zvisume. Zita rangu nini rekumere kwandinonzi Ngoni Dzashi Chikore. Ndiro zita rangu chairo riri pa-birth certificate. Ndizozvo. Asi ameno kana muda nditaura mamu andinoziva taura zvako mukana iwo ayo basa basa vazhinji vanondiziva nerekuti vamandebvu iroro ndononyanyozikanwa nevakawanda but ndine mamwe I think maproduction andakaita yekuti pane pamwe pandainziwo Benji iyoyo inonzi Love Made Me Do It, and then rimwe basa randakaita namukoma ja renhoroondo ndainzi Ingidzai. Saka akangowanda akasiyana. Saka akawanda pabasa raunenge waita unobva wasumudzana nezita. Zvino iri riri kunzi mandebvu iri rikaita zita kumusoro wachadzibvisa kana kuti yatoo Benji auchabvisa. Ndozvinobvunzwa navanhu vakawanda izvozvo. Vanotiti ko ndebvu dzikabva unonga kunzi vamandebvu pachii, asi vamandebvu itongoriwo character imwewo yekuti zvakazongosanganawo nekuti angaine ndebvu munhu wacho. Saka vamandebvu vanongosiwo vakadaro kana kukazobvawo ndebvu aiwa unenge vamwe ndizvo zvodiwa tari mamwe mazita emadunhurirwa anobata. Zvino idzi ndebvu dzakanaka dzinobata wifi kaidzi dzakatokonekta kudhara nekuti dzakati kurei. Mabasa ako auri kuita akanaka. Rega ndikukorokodza. Uri kuita basa rakanaka mwana. Ndosaka uri pachikuva chemhemberero. Ukaona takudaidza kunoku takuona. Wazunza takunzwa. Tiri kuona kuti basa rako rauri kuita unoita zvemumitambo, unoita zvemabhaisikopu atingati tumafilmu tumashort filmu utogoita kupinda munyaya dzendima dzenyambo dzekomedi idzodzo idzi. Imbondipa kanhoroondo kweupenyu hwako. Wakazviziva sei kuti izvi ndofunga ndinogona, izvi ndinofunga ndinogona? Zvakafamba sei? Saka I think ndandiri grade 5 pandakatanga kufunga kuti izvi I think ndinenge ndinozvigona izvi. So I remember ndaidzidza paHoughton Park Primary. Panguva iyoyo vaitsvaga vanhu vangapinde mudrama club kuti vazopefoma pa-prize giving. So ndakangopinda ndaitoendawo kwandaenda, then ndaona vanhu vakawanda vakangowanda muclass, then ndapindamo ndakangosanganawo nazvo zvikanzi tiri kutsvaga baba because drama rataiita ipapo
vanga vari baba vaizomunyikidza mwana wavo. So inini ndakangosumudza ruoko because pamba pasina aita sei aisumudza. Saka pandakaenda pamberi ndikatanga kuita zvinhu zvandaita ndanga ndisina kana effort yandaita, ende ndikushamisika ndikuona munhu wese ari kuseka, ndikuona vanhu vese vakanyatsotitarisa. Ndichipedza ipapo pane ngomana hwani wekuti mazuva anoteera kusvika ndipedze grade 7 aingonditi akandiona otanga kuseka achitaura rimwe statement randandataura ipapo. Saka nekufamba kwenguva pandakazoenda form 1 ndichinopinda mudrama club Moleli, zvinhu zvokutoti ndaingoita pasina kana effort. So ndizvozvo ndo rinonzi tarenda vadiwa vatarire. Ko imimi vari kutandadzana nesu ndezvipi zvamunoita musina kushingaira, musina kupunyaira, asi zvichibudirira? Izvozvo zvitarirei, nekuti imwe ndima yeupenyu yamunokwanisa kunge muchiita. Pabasa rako raunoita ndakafadzwa nekamutambo katingati kabhaisikopu kana kuti kafirimu kananzi nhoroondo. Zvakauya sei zvenhoroondo izvi? Ndoda kupa I think ndingati maflowers kuna mukoma, because even kusangana kwandakaita namukoma Mugudzei vakauya kulaunch yetheatre, because also ndinoita theatre. So musi iwoyo taivhura theatre inonzi Jason Pepoleto Theatre, vanga vainvite kwawo. So taita play inonzi Inside Out, ndopa vakauya patakapedza kuperforma ndikutoona kuti mukoma varimo. So ndopa ndikati ndopa katanga relationship yangu navo ipapo, because ndakangova mhoresa then ndobva ndazovasendera message paInstagram. So taingotaura tichingotaura, mumwe musi ndobva wazongondidedza kuoffice kwavo. Pavakandidedza kuoffice kwavo ndopa vakazonditaurira nyaya yenhoroondo iyoyi. Changa chiri chinhu chaaidisisa chaizvo kuti chinge chichibuda mubudiro. Ndinofunga kuti takazaifunga tichibudise mubudisiro watakaita iwoyo. So yanga iri nyaya yekuti ndiye akainyora, so ndiye akandicasta. Mugudzei ndijapreza ndizvozvo. So ndiye akandicasta ipapo. So zvizhinji zvese zvataita zvaibva kwaari kuudzwa kunzi nyaya iyi yandiri kuda kuti inge ichifamba zvakati tichidaiso tirakidza vanhu kuti zviriko zvinhu zvakadaro. Tinozvitenda. Asi pamukana unorega zvakare nditende Japreza Mugudzei kuti tinoda kukutenda nekuti vanhu vakawanda vatinokurukura navo vari kubuda nemumaoko ake. Unongochinzwa kunzi namukoma Japreza, nababa mudiki Japreza, zvakazodai. Ramba wakaita izvozvo nekuti upenyu unoda kudyidzana. Big up to you Japreza. Saka panhoroondo apa ndakaona muchitaura nyaya yengozi. Ndizvozvo. Munoinzwisisa here ngozi imimi? Nokuti unoziva isusu vechikoro chakare yamunoti old school, kana takangota unoziva kana uri mubereki kunyange mwana wako akakura sei waumbofunga kuti akura. Saka kana chitokutarisai kuti mukutaura zvengozi totoshamiswa kuti makazvinzwa kupi? Munozvinzwisisa here? Inini mazuva ekutanga ndaiudzwa nyaya iyi namukoma, iniwo ndaitoshamisika ndega kutoti ndiudzwa kunzi saka iwewe ndiwo uchange uri bamunini. Bamunini vakati vachakura nemukoma wavo, but pakufamba kwenguva uchazova munhu akadai. Zvinhu zvaitondishamisawo kutoti zvinhu izvi zviriko here zveshuwa, but tichiramba tichitaura, achiramba achindinzwisisa kuti character yangu, like character development, ndakatanga kuzvinzwisisawo kuti zveshuwa, because mukada kuzvitarisisa Ingidzai anga ari munhu wekuti even mukoma wake paakaroora anga aripo, zvese pazvaitika anga aripo mukoma. Akazoroorawo Ingidzai, mukadzi wake manje ndiye akauyawo futi, ndobva atanga kuonawo zvekuita mukoma wake, shanje dzedze dzakutanga kukura. And also ameno kana makazvibata panyaya yekuti baba vedu isusu ndo vakatangedzisa nengozi, nekuti vane munhu wavakauraya. Nyaya iyoyo ndobva yangoitwa sei? Ndobva yangosirwa, yangofushirwa. Saka pane vaiuya vachizoti iri paingozi haina kunge yaitwa izvozvo. So zvinhu zvokuti unopedzera wakutonzwisisa kuona kuti zveshuwa zvinhu izvi zviripo. Ndo pandakatanga kunzwisisawo nekutenda kuti aiwa zvinhu izvi zvinenge zviriko zveshuwa. Ndizvozvo vadiwa vatarira kuimi vari kutandadzana nesu vatariri nevateereri. Munodaira here kuti kune ngozi? Ko inoripwa sei? Inopedzwa sei? Makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Hatipikisane nezvamunodaira. Uyu mubvunzo watiri kukanda kwamuri. Ndanga ndichitarisa paunoita apa
unenge wakapfeka munhu wacho wauri kuita. Nokuti zvandakutarisa panurondo nezvandiri kuona izvino zvasiyana. Unozvifambisa sei kuti kana wanzi apa baba unonyazomira sababa, kana zvanzi apa uri mukwasha unopfeka sei hunhu iyoyo pakasti yako. Inini zvandinowanzoita ndezvekutanga kunzwisisa backstory yecharacter yangu, kutanga kunzwisisa kuti alright, munhu uyu munhu akaita sei, ane makore mangani, ane mhuri here, anotaura sei, anofamba sei. Zvinondibatsira izvozvo kuti ndibve kuna ngoni ndipfeke character iyoyo, nekuti unofanira kuona musiyano. So ndo mabatiro andinozviita izvozvo kuti ndikangonzwisisa kuti nyaya yake yakamira so, purpose yake yaari kuti akasvika pastage o akasvika kuti anzi atange kuperforma, chaari kuda kuzo like end goal yacho yaari kuda kuzoti atange achitaura, because I'm sure kuti inenge iri message yatiri kufanira kupasa. Ndine zvinhu zvandiri kuda kuti ubatewo kana ndichinge ndichiita izvozvo, kungava kuseka, kungava kuchema, kungava kutsamwa, ndipo pane end goal yangu ipapo. Saka kutanga ndanzwisisa kuti character iyi iri kudei, saka kana ndanzwisisa ndakuziva kuti ichafamba ichidai so, nekuti unogona kuzvifamba zvako obva waona munhu achifamba neimwe nzira yekuti unoti uyu munhu uyu wagara paipa upati apati ndikambotanga kufamba semunhu yega, inogona kubatsira character yangu. So zvimwe zvinhu zvekuti unonga uchingoobservawo as you go and uchiona vanhu kuti ndakamboona munhu akadai, ndakamboona munhu akadai. Saka ndo mabatira mashoko makukutu vadiwa tari nevatereri echenjedzo atiri kupiwa naNgoni Kapanapa. Ari kutaura kuti kana iwewe uchida izvo zvemitambo yemabhaisikopo, yemadhirama, unofanira kukanganwa kuti ndini John, unofanira kukanganwa kuti ndini Susan, ove izvozvo zvazviri. Ndosaka muchiona kuti vamwe havagone, vamwe vanogona, nekuti munhu anonzi ndimi mufundisi. Pane hunhu hunotarisirwa mufundisi. Zvino kana mufundisi uya kuzoita kunge ndombavha azvichabuda. Ndinokutenda naizvozvo. Ndakaona imwe yakandifadza kwazvo, maenda kunoroora. Asi ndakatanga ndamboti andinombona ana tete kaini pakuroora kwenyama. Ana tete vanga vasiri kudika. Ndisi takangofunga kuti regaitirodze kumwana wedu tozovapa mari kana zvaita. Zviri kuitika here? Nekuti ndoziva kuti zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita izvozvo izvi hongu zvingatisekese, asi zvine dzidziso pakati. Chandakatanga ndaona kuti makaita nebwone, makaita maune, makaita nekuda. Ndiri kumboenda chirerutsa chishona changu kuti pamwe chirege kunyanya kudzipa. Ndiri kuziva kuti makaita nekuda kuti hatisi kuda madzimai panapa. Asi muroora mutsika nemagariro edu, mwana wacho ari kuroorwa anga asipo, amai vemusikana kana hama dzacho vanga vasipo, madzitete vacho vanofambisa nyaya iyi vanga vasipo. Ungaidze kupatsanangura ipapo pakafamba sei? Nekuti muupenyu huno tingati pakatsveyama, asi imimi mune chikonzero chakanaka. So iyoyo yanga iri advert, I'm sure yanga iri advert yemaperfume, kutengesa kutengesa maperfume. So I think that comic pastor ndo vakafunga nyaya yekuti ngatingoita iroora. So it wasn't really deliberate kuti takati ngatisaisei madzimai kana kuti pamba story namadzimai musi iwoyo. Saka vakangotidedza vakangoti ngati, because patakaita ipapo pamba sina kuti takanyora zvinhu pasi kana kuti zvese zvataita musi iwoyo zvaingofamba ipapo zvaingobuda mupfungwa tichingoenda sei tichingoenda pasina script, panga pasina script kana chii. Saka unyanzvika unyanzvi. Saka panga pasina kufunga zvakanyanya stere kuti alright pasetup yeroora panoda vanhu vakati, panoda vanhu vakati, ngativatsvage. Taigona kuzviita but zvaigona kuzotitorera nguva kuti titese tipedze kuita zvinhu izvozvo. So zvakangonzi fast ngatingoita sei, ngatingoita pasina kufunga zvakanyanya, sezvo chachiri chinhu changa chingori impromptu panguva iyoyo. Ndizvo zvinoita nyanzvi. Hanzi nyanzvika ikangodhonzwa kuti ipo panochitiitirai zvakati, aiwa zvitsanangura zvakanaka, nekuti inini ndandichiziva kuti mutsika nemagariro hapazoshaya. Asi vari kuti vanga vari kutengesa, ndidzo pfungwa dzatinoda idzodzo. Kana vari kutengesa vanofunga kuti
pamwe tikauya tichita setinorora kana tikauya tichita setiri kupinda sangano kana kuti tikadai zvinofamba zvakanaka asi maroorero acho akandifadza kwazvo nokuti zvizhinji zvamaita hazviwanzoitwa saka ndezvipi zvimwe zvaunofunga kuti mukanhoroondo kenyu kamakaita ikaka pakuroora pakanyaya katiri kuti rake kuroora zvamakanyatsoziva kuti izvi hazvisiri izvezvi ndezvipi tambosumudza chimwe chete chekuti panga pasina ari kuroorwa panga pasina madzimai chimwe ndechipi zvena spika yana baba izvo zvewifi zvizhinji ndingangoti zvizhinji panga pasitorina ingangori list yekungoti taingofunga kuti alright kuti tizosvika paadvert yedu tosvika sei mamwe macatchy phrases kana zvinhu zvatingade kufunga zvingori ridiculous ngoti tikati pari kuda spika yababa vanhu votoseka vototi right ngatinyorei pasi spika yababa zvonzi pari kuda wifi pari kuda chii chakati but it was all kungoti tingonyevenutsa asi makanyevenutsa zvedu ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti ndo zviri kuitika zviri kutoitika mudzimba dzakawanda kuti iyo spika yababa vanogona kuida baba dzimwe nguva vanonzi baba vari kuda foni dzimwe nguva amai vari kuda wivhu vari kuda wigi vari kuda chi iwewe semunhu anotisekesa semunhu anotitandadza nemunhu anotarisa tsika nemagariro edu unofunga here kuti hatisi kubva here zvishoma nezvishoma kana todanidzira kuti foni yababa spika yababa nekuti imakazviita muchitamba asi zviri kuitika unofungei nevanhu vari kuzviita muupenyu chaizvo mumubvunzo mukukutu kuti nekuti dzimwe nguva patinenge tichizviita unenge uri unconscious kuti hausi kunyatsozvifungira kuti izvo zviri kuitika here kana kuti then zvapera zvakutaurwa ndopaunonyatsoona kuti zvishuwa kuntori nevanhu vari kuita zvakadai saka handikaziva hangu kuti ungange uri udyire here kana kuti vakungofungira because dzimwe nguva I think roora yakungoitwa kunzi right ngatingomubatirai ipapapa toziva kuti taita sei tamoora zvakawanda mwana wedu oenda zvake saka tichaziva kuti mafambiro acho ndizvo chaizvo zvinenge zvakuitika here kana kuti vakungotorova vakungoisawo munzira dzavo dzavanenge vachida minduro inorakidza unyanzvi ndo minduro yekuchenjera ndinotenda mama ndinotenda imhinduro yakanaka kwazvo nekuti ati haangazonyatsozviziva isusu vadiwa vatariri nevateereri tinoziva kuti marodzero enyu anosiyana nekwamunobva nemitupo yenyu nemararamiro enyu asi kurudziro yatinokupai pano pachikuva chemhemberero ndechekuti ngatiregei kunyanyobva mutsika dzedu nemagariro ngatiregei kunyanyobva nokuti chiri kunetsa manje uri kuona ngooneka kana mwana wokuno kuzimbabwe achiroorwa unotofunga kuti aroorwa nemurume kusouth africa here pane pakapfekwa nguwani dzedzi kusouth africa pakaitwa zviya pakaitwa sei ari kuroorwa zvakare mukwasha ari kuroora wekuno kuzimbabwe kwakapfekwa zvekunigeria pakaita sei kuzveduwo munozvionawo seiko sei tiri kungokopa kune vamwe isusu vadiwa vatariri nevateereri tine zvinhu zvedu tine vana vedu ivava vanozvigona ngatiregei kunyanyobva hongu tingatore apo neapo asi ngatibva tarega kupenda mhuri dzedu nemamwe marudzi nekuti rudzi rwedu irworwo rwakatikoshera mashoko makukuti mashoko makukuti wanofunga vadiwa vatariri manyanyoteerera naenda kutendei unozvikwanisa ndikuzviona ngoni ndikuzviona kuzofara chaizvo kuti nhasi ndasanganawo namama nadok tisunge tichikurukura neniwo mufaro wangu kunge ndine vana vari kuita zvinodadisa ndizvo saka uri pachikuva chemhemberero nokuti tikarega kukupembererai hamuzive kuti muri kugona handiti uri kuona kuti ndinotarisa neziso rinenge regondo ndigoona kuti zvakadii apo ndigoona kuti kana musi wandinouya kuzokupemberera ndoziva kuti apa pakamira apa pakamira pane kamwe kamakaita anzi taneta kukumirira kukumirira iva mandebvu koma amaita sei kuvanhu vanoneta sei munhu anomirirwa anenge aita sei
Saka the funny thing about that is kuti kazhinji pataisangana tichienda kunoita maskits waya ndaita sei ndainonoka kusvika ndaipedzisira kusvika saka kazhinji kacho vamwe vanonge vatopinda mucostume vatoita sei so yakangova iri idea kuti vanhu vanga vatogara pekuti vakushuta inini ndo pandangosvika ndichingoti mundiregererewo nokunonoka mundiregererewo saka yakatopedzisira yacustom kuti every time patinoita skit yedu navamandebvu namufundisi inini ndichange ndichitononoka saka nokuti sei vamandebvu vachigara vachingononoka but vagara vanongononoka nguva dzese vamandebvu kuti ngaite sei kuti tivakurudzire kuti vatarisane. Ndiri kuona kuti une chiringazuva chako une wachi yako iyo chiringazuva icho una kunononoka sei. Vanotadza kutobata nguva chaidzo kutotadza kutobata asi kubva pazuva ranhasi tazvirapa pachikuva chemhemberero iwe uchavashamisa nekutanga kusvika ndichambokurumidzawo kusvika zvakanaka nokuti kana iri ndege unosvika yaenda iyo haidzoke kana iri ndege haikumirire. Ndakatarisa zvakare pane pamwe pawainzi mandebvu zivai pekugumira mama darika muganere mama udarika siya ngatipindei mazviri mandebvu manje havana kana kuti because vanomboita kunge vanenge vachinyaranyara vachirespecta mufundisi wavo but pane makakatanwe ekuti vanombodawo kuitawo mufundisi mukuru muchechi imomo saka vanobva vakanganwa manje kuti ndiana achine chigaro ndopa vanobva vaita sei vapfuurira ipapai saka zvinhu zvokungotiwo vanongofunga kuti aiwa panapa inini ndajairirwa panapa chiregai ndimbovarakidzawo kuti ndini ndinonzani vamandebvu saka zvinenge zvichingoitikawo apo neapo zvichiendera kuti nyaya yedu yatiri kutaura muzuva ranhasi inenge nyaya dzenyu dzine dzidziso ine udzami kana usingazvizivi nokuti patinotarisa isusu tinotopinda mumagiya mamwe amunenge musina kuisa kuti apa zvanga zvakadai apa zvangadai. Nyaya yekuziva pekugumira iyi tombobva paskiti tinoona kuti kana muupenyu hwatinorarama pane mumwe mwana waunonzwa achitaura nemubereki wake iwe asiri mwana wako asi pamwe unotorwadziwa nemwoyo kuti ari kutaura namai wake ari kutaura nababa wake kana tautaura nemukoma wake kana kuti murume nemukadzi kana kuti zvimwe zvakadaro iri shoko rekuti ziva pekugumira rinotibatsirei mukurarama kwedu tikaziva pekugumira. I think inenge ingori nyaya yemaboundaries or maybe kukurawo kwaunenge wakaita kuti wakadzidziswawo sei or unoonawo sei pfungwa dzako wamunhu mukuru unozvionawo sei kana uchinge watarisana neany situation yaunenge watarisana nayo. Kuziya pekugumira zvinokubatsira iwo unhu hwako I think, and also it says a lot about who you are ukange uchiziyawo pekugumira because pane pamwe pekutoti unonge usingatombofanire kutombopinda wepapo upesaka opinda usingafanira opinda utozoona kuti ndakoza more damage nekupinda kwandaita than kuti dai ndaziya ndangoita sei ndangosiyanawo nazvo hangu kuti ukasiyana nazvo unobvei ukapinda mazviri unobvei. Saka I think zvizhinji ndezvekuti unge uchiziya kuti zvandinoda kuita izvi zvine maconsequences akaita sei ndikada kuendera mberi ndichizviita ndo I think paunozivawo kuti regai ndisiyane nazvo apa regai ndiite nhasi amandebvu vaenda achipanga mazano nhasi ndavachipanga vari kupanga mazano iwayo nhasi mashoko makukuti echenjedzo hanzi ngatizivei pekuperera bherevere haina kwatinosvika vataura zvabata mwoyo hanzi tanga wabvunza kuti izvi zvandava kuda kuita izvi zvinondipei kana zvapakurwa ko kana ndikarega kuzviita zvinondipei. Ndizvozvo zvinhu zvatinofanira kutanga tafunga mukati meupenyu. Mumwe munhu anongonzwa vanhu vachipopotedzana watotenga nyaya motozomubvunza kuti ko zvanga zvaita sei kuti zvinonzi handizvizivi komanga madaidzwa nani. Saka ngatizivei pekuperera nekuti upenyu hune mugano hatidi kubvakachisa mukanwa sezvinotaurwa nevadiki 9 tikabvakachisa mukanwa tinogumburana kakawanda tinotadza kakawanda. Iwo wakawana kurudziro here
ndoziva kuti wanga uchitaura zvekuchikoro ukazoenda kuhigh school ukazodini. Isusu sevabereki kazhinji tinenge tine zvatiri kufunga musoro kuti uyu akuhigh school uyu akufanira kutora nzira. Wakaona here kurudziro pabasa rako renyambo rekuita zvauri kuita izvozvi izvi? Wakaona kurudziro kubva kunani? Takatarisana nemhuri dzako neshamwari dzako. So it's so unfortunate kuti baba namai wangu vakashaya. Baba wakashaya 2004. Ndine urombo. Baba wakashaya 2004 anachiri mwana mudiki. Then amai vakazoshaya ndichangopedza form 6. Saka zvinhu zvekutoti ndisati ndanyanyova usati wapinda mazviri. Yanga ingori nguva yekungoti kuchikoro ndongoyo ndichingoti mama ndanga ndiri mudrama club pakadai ndakazoita tikadai asi vairakidzawo kuti vanofara nazvo. So kurudziro kazhinji ndingati kwanga kuri kungoti ndikaenda pastage ndikaacta or anything chandaita, that excitement inobva muvanhu kuti anouya kwandiri achindiudza zvakati unyatsoona kuti zvishuwa munhu ndinenge ndamubata pakati. So ndo zvinhu zvakaramba zvichindikurudzira. Kana kuchikoro pandakaenda ndakazoenda ndikanoita psychology kuMSU. Vabereki vaindichengeta panguva iyoyo ndakavaudza kuti ndikuda kuita film and theatre but havana kunge vakazvitambira chaizvo. Saka ndikangoti ndo zvinhu zvakazondipawo simba kuti ndide kuramba ndichizviita. Though ndakaenda hangu kunoita psychology ndakapedza kuita psychology but ivo vakazosvika papoint yekunzwisisawo kuti zvinenge zviri muropa zveshuwa regai tiite sei timuregedze. Saka zvimwe ndakatoita zvekuenforsa kwavari kuti vanzwisise kuti ndizvozvo ndiyo path yandiri kuda kufamba nayo. Ndizvozvo muri kupombwa nangoni panapa kuti kana uine chidaka chako chezvinhu chaunoda kuita iwe weiudza vanhu zvazvakanakira. Akaudza vabereki vake vakanga vakamirira vabereki vake tinovatenda kunyange pamukana uno nekukuchengeta nekukukudza nekuti kuzvara kwemumwe mutsika nemagariro kuzvara kwako. Vanotaura vakuru vanoti ivava vakaenda vakatungamira pane kamutsara kadiki vanotiona vanonzwa. Hatizive zvedu kuti ndizvozvo asi tinovimba kuti ndizvozvo. Saka kana muchinge muine zvamunoda kuti muite, udzai vabereki, udzai vatariri venyu kuti ndafunga kuita izvi nokuti ndo zvinondifadza, ndizvo zvandinogona. Murakidza nokuti mabasa ese amuri kuita kayaka kune vakawanda panguva yedu vaingofamba mbiri kuti mukaenda kwababa mudiki munenge muchiseka vanosekesa, mukaenda kwasekuru asi havana kumboita mari nazvo nekuti havana kumboziva kuti nyambo ingave ndima yebasa roupenyu. Ndine mibvunzo miviri imbotaura zvako. Ndachida kuti iyo nyaya yekuti anabamnini unonge uchiziva kuti vanenge vachiseka kana kuti inini mamwe macharacters andinoita ndeyekuti ndakakura ndichitovaona senge imwe andinoita vamandebvi vanga vari toriwo sekuru wangu yekutoti taitoziva kutoti sekuru kana vari pano munhu wekutoti mune muchiseka dzimwe nguva munombobhoikana navo but icharacter yakatosimbirira mupfungwa dzangu kuti ndichitoziva kuti kana ndikada kuzoita hapana umwe munhu wandingada kuva asiri sekuru wangu. Handitori kuona kuti zvine madzinza kaizvo zvinofamba nemhuri. Pane mibvunzo miviri yandinogara kubvunza vanhu vatinenge tauya kuzopemberera pano nokuti tinoona kuti nyaya dzacho idzodzo dzakabata. Unofungei nenyaya yemadrugs? Toziva kuti iri kwese kwese yaparadza upenyu, yaparadza mhuri. Nyaya yemadrugs zvishuwa inokanganisa. Melodi ndianoda kuti kanganiso uyu painterview foni yako yakutoseka nesu nayi. Nyaya yemadrugs I think paunhu hwako chaipo nekuti inini kwandiri handizivi kana tikwanisa kuzvishiya izvi but it's very close kwandiri because neshamwari yangu kuchikoro takadzidza tese muMSU. Saka munhu wekutoti anenge ari pedyo newe akazotangawo kuitawo izvozvi zvemadrugs izvozvi. Saka waitoona unhu hwake kutochinja because anenge akufunga kuba, anenge akufunga zvinhu zvakashata. Saka zvinhu zvinotozombondibata nguva zhinji kufunga nezvazvo nekuti munhu wekuti ane tarendawo rake munhu akadzidza. Saka zvese izvozvo zvinoparara, zvese izvozvo zvinoshaya basa pamusanga pekuti unonga wangofunga kuti regai ndimbotraya chinhu ichi ndoona kuti chiri sei because pfungwa dzako unongofunga kuti maybe zvinhu zviri kundibatsira panguva ino and also zvine ma-long term effects kuti mukukura kwako unonga wangosanganawo nezvirwere kana kuti nematambudziko ekuti
dai wakangozvisiya zvaigona kuzokubatsira. Mashoko makukutu chaizvo kuti izvozvo hanzi zvese zvinoparara. Zvingangokunakidza panguva imwe chete iyoyo, asi upenyu hwako, nduramo yako haiiti zvakanaka. Toenda pabanga iri munondo uyu rinenge sword unocheka nekwese kwese. Social media ine zvayakaipira, ine zvayakanakira. Ukada kuva well invested kuisa pfungwa dzako dzese kusocial media, I think zvine ma-negative effects azvinokwanisa kuita, because kazhinji kacho senge inini unogona kuda kutsvaga approval yekuti saka ndikasadai ndapera here, saka ndikadai ndapera here, because chinonyanyobatwa nevazhinji I think muno muZimbabwe ndechekuti ukave nenguva yakati usati waposta something for consistency but vanopedzera vakukuti wapera, saka izvozvo zvinokukanganisawo pfungwa dzako, even creativity yako kufunga kuti unoita semunhu akupiwa pressure, saka vanhu havachada kundiona here, saka vanhu havachandifarira here. Saka inini ndakazongosvika papoint yekuti handichanyanyofocasa sterek nekusocial media sterek, because kazhinji kacho ndosangana nemunhu achikudza kuti hamusi kugana zvinhu mazuva ano, kochi mapera here mudaro muchiri kuita here, but unonge watobvawo kana kuoutreach ecommunity theatre uchitoziva kuti ndichiri kuita basa rangu. Saka asi zvinhu zvekuti ubva wanyanyova well invested mazviri sterek sekunge ndiwo watova upenyu hwese pasocial media. Mashoko makukutu ndodivi rakashata raari kutaura kuti hongu social media ingadai ichikubatsira apo neapo, asi usapereri. Kuperera kubva wati pfungwa dzako noupenyu nechi zvese pasocial media hazvisirizvo. Asi kune zvimwewo zvinobatsirawo. Pazvinobatsira ndepapapa unokwanisa kuonekwawo. I think ndiyo nzira yekuti unokwanisa kugadzira zita rako nayo. Ndinotenda kuti kunge ndiri panapa munenge makandionawo pasocial media. Ndizvozvo ndakationa ndebvidzo. Ndizvozvo saka unonge wakwanisa kunzwisa kuti I think ma-connections ako ano-broaden nawo futi, because hakuna imwe nzira yekuti ungaonekwe nayo inodarika social media iyoyi, because you never know kuti ndiani anenge achiona. Ndizvozvo mashoko akanaka makukutu auri kutaura pamusoro pesocial media, nekuti mazuva ano tiri kungoona vanhu vanongotaura zvinhu zvakawanda vachinyepa. Inini handofunga wanga wakanzwa kuti ndakafa, vanga vari kufambisa shoko kunzi ndakafa, kundogofa sei ndiri pano ndikutaura newe naingoni nonzi vakasungwa vakazodini. Ngatitaurei chokwadi mukuita zvinhu zvedu, hazvina zvazvinombokubatsirai. Kunyange uchida kuwana mari, kunyange uchida kuwana aya amunoti maviews, hazvina ropafadzo. Kunyepera vanhu, kutuka vanhu. Wanga uri mufaro wangu mukuru ngoni kuita basa newe. Ndinoda kuti urambe uchienderera, Mwari vakutungamirire. Ndinokushuvira rombo rakanaka, ramba wakadaro, nokuti indima youpenyu iyoyi ichatozokuchengeta igochengeta vamwe. Handiti mukoma Java vakamboitawo nemi, iwo itowa. Ndakakuona iwinana nijo uine vamwe kurakidza kuti muri kubatana. Vadikani, ndinokutendai nekutandadzana nesu. Ati hatigoni kupedza kachikamu chino tisina kupa kutenda kwakaperera kuvakocheri vedu vedande mutande vatipaiwa emasaisai ekuti tigone kutandadzana nepasi rose nedande mutande zvaendekaka. Handiti mazviona, Machisamba Show is powered by dande mutande. Tinovimba kuti imimi vari kutandadzana nesu mukaramba muchiita zvakanaka, tichakudaidzaiwo pachikuva chemhemberero chiri kungouya vanogona, chatinorakidza kuti Zimbabwe inavo vari kudada nerupau rwavo rweZimbabwe. Zvakadi kusangana pane chimwe chikamusondo runouya panguva imwe cheteyo, nokuti chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Aiwa, tinotenda.